musoro kuti ndione kuti chii ndinofukura ndona muropa muhuro nepasaidhi atema ona ndobva ndangokasikira hangu mapurisa ndobva akauya kutora mastatements kuwana kutora mastatements ndobva akasvike pavana vana ndobva vanoti vama baba anozogara achirova mai pano asi baba ane wiki vachirara nepanga pasi pakavhura dro nepafront ndobva aenda paingatimavheji paingorima handizi pairima atopamuchefu ndopakaenda kutora badza ndokupinda mukati nebadza badza ndo rakauraya Pane chiitiko chakatyisa danga mvura yese mumazuva aperapo Winnie Femoyo akafa nenzira yekupondwa nemurume wake Brian achishandisa badza rekurimisa. Hatizivi zvikonzero zvakaita kuti vazosvika apa, but chiri kunyanyotyisa ndechekuti vaviri ava vanga vagarisana kwemakore zvekusvika pakuita vana vavo 4, vasikana 3 nemukomana 1. Tichange tichinzwa zvizere zvakaitika kusvika Winnie azoshayikirwa neupenyu mushure mekupondwa nemurume waakanga agarisana kwemakore akadai. makanzera vamwe vakatikuta ndinokumbirawo nguva anditaurei mati nguva ishoma ndakafonerwa ndabva bheji ironorosha rone uende kubasa ndichibva ndafonerwa sekuru muripi ndiri mutauni ndiani wangu ati ndiri next door yamainei apanganaka here kuno maileino amuka akanyarara asi mupambo wenyu watiza ndaonera kuna vaizvakasi ndatumirwa soko rakadai maneja ndobana nditi udachifonera murungu ndafonere murungu hosi ndafonerwawo foni yandifonerawo kubva kudanga mvura kuti hanzvadzi yangu inenge yashaya kanzi hanzvadzi yaunozvarwa naye here kati ehe handinozvarwa naye anotera mashure mangu ura ichaenda unoonoti zvakadii ndafonera maneja ndikati bhosi wanditenda unooni kwakadii handichazivi kuita sei ndichidhiraivha bhazi uende naro kugaraji woenda kunoona kuti kwakamira sei. Ndiri munzira kuenda kugaraji munhu wandakafunga kufonera ndakafonere munyina otherwise pamwe unogona kunge ari padhuze tikasimbisana tikaenda tese
ndobva ndafonera epi yochi ati epi chimiro chiruno hachimiri zvakanaka. Ndafonerwa foni isoso ndakamusanangurira mukoma tifanai kuenda inini ndiri kure ndiri kupenalonga. Ndobva ndaenda unopaka bhazi ndodzoka pamusika kusvika pamusika nandine zvinhu zvandandinazvo. Munhu wandakaona ndisekuru Hadhi, sekuru Manyanji. Sekuru ndauyawo panapa kana muchigona kundibatsirawo ndokumbirawo mundibatsirewo kana muchigona ndimbomhanya kudanga mvura. Sekuru ndopana kuti muzaya kuti ndibve panapa murungu asati asvika chitungamira iwo chindipe zvinhu zvoinazvo ndichengeti. Ndopandapa sekuru Hadhi zvinhu zviya sekuru gai ndichitomhanya ndiende nguva yakutodiya kutofamba. Ndobva ndapinda nemurengi ndikati pamwe pane munhu wandinoona ndokukrosera nepapa tiende pagamunoro ndomisa kombi ndakananga kudanga mvura ndichidzika pana sawe paya ndichitarisa kuzasi kuya ndoona kwakazara vanhu. Ndobva ndambozvisivisa paya ndotosvika mapurisa akatomira panze paya navanhu venharaunda vakatomira vamwe vangatori mukati. Ndobva ndangopinda mukati ndika mudhaining ndatarisa kuseri kwemasofa ndotarisa tarisa padigombo vacho ndodetsera. Saka vakaona ndobva vati sekuru pindai mumbomo bedroom ndomunhanzva dzenyu. Ndobva ndavhura dhoo ndopinda mubedroom ndotoona munhu akatorara pamubhedha. Urare marwadzo here pamubhedha uri. Ndobva ndangofukwa musoro kuti ndione kuti chii. Handinofukura ndaona ropa muhuro nepasaidhi atema. Kuona ndobva ndangokasikira hangu mapurisa ndobva akauya kutora mastatements kuvanhu. Tora mastatements ndobva akasvike pavana. Vana ndobva vanoti baba anozogara achirova mai pano asi baba ane wiki vachirara nepanga pasi. Vana ndobva vachema vanga vakashata spirit. Ndopakazosviko pakasvika mabatarendi ndopakangosvika amai keke ndobva watongosvikawo paya utopinda unotarisa kuti uonawo chimiro chiripo. Epi obva azongosvikawo nguva asvikawo mapurisa ndopakabva azongotorawo munhu asimudza mutete mai munzona ndakangapo nevamwe vakavapo. Mapurisa ndopakachizosimudza munhu vachiti vakusvika pabhokisi kudai ndopakabva pabuda ropa rakabva rangokubuda. Ndanoziva kuti ropa rabuda nepapi sazivawo rakabva rangoti mubhokisi memanga ringopinzwawo papinzwa imomo remapurisa. Ndobva atorwa ndobva aendwa naye ndobva tarara mangwana makuseni. Pakafambira vanhu vanofambira mapepa tichiti tinoona kuporisa tinozwa nezvenyaya kuti postmortem ndopainoti munhu anofanira kunaitirwa postmortem kuHarare. Ndopavanodzoka vachiudza vanhu kuti postmortem yanzi iri kuitirwa kuHarare. Zvenyu zvamuri kufunga zvokuti mamutare hamuna postmortem zvinhu zvautoritorera nguva. Pasina nguva ropedza kutaura kudaro foni ndobva yapinda kubva mapurisa ati matomirirwa izvezvi mhanyai kutauni pane dokta abva kuHarare. Ndokuzokasikirawo kwakazoite urongwa kuzivanyana dokta anenge aida kudzidzisawo mamwe madokta anga ari mamutare postmortem izvozvo
adze kuti mukadzi wedu iuye kuno. Asi pasati zvadaro vanhu pavanga vari kupostmortem kwakauya mapurisa nemupasha wedu inodzinya ndoparakauya nemapurisa achiita mainvestigations ake akasvika pagedhi ndobva angonongedzera paakapinda napo ndobva aenda nedhoo rekuseri apinda kudhoo rekuseri ndopakaenda kogwejura dhoo agwejura dhoo ndokupinda mukati apinda mukati akatanga kutarise vana kuti vana vari kundiona here vatarisa muspeya vana havasi kundiona ndopakapinda mukati avhura dhoo pinda mukati apinda mukati unatsotarisa kuti mhinde kuti aingotarisa kuti munhu akamuka here kana kuti wakarara here anoona kuti munhu pamwadza wezi wakarara ndopakavhura dhoo repafront ndobva aenda paingatinoavheji paingorima handizi pairima ikatokoandocheko ndopakaenda kutora badza ndokupinda mukati nebadza badza ndo rakauraya macho quase puro.